Yebo asingene ku hot topic yethu yanamhla lalelani. I3 to 6 Express. I am a 40-year-old widow and here is my hot topic vedari. I got married to my late husband 15 years ago and we have 2 children, mukomana nemusikana. We used to stay in one room, same area, nevabereki vemurume wangu. Asi pakashaya tezvara wangu, we both decided kuenda kunogara na mama because vairwara. Sadly, murume wangu akapondwa, achibva kubasa. Mama vakarwadziwa and she never recovered. She died a year later. Ini nevana vangu, takasara tichigara mu 4-roomed house yevabereki vemurume wangu. Dambudziko ravepo. Tete, sister yemurume wangu, akati ini nevana vangu tibve pamba apa. Iye auye kuzogarapo nemurume wake. Murume watete ava akadzingwa kubasa nenyaya yekudhakwa. And now anoswera pamba achiputa mbanje neshamwari dzake. Tete vakatouya kumba vachipopota kuti ini ndibve pamba pevabereki vavo. Hanzi I should work for my kids and find somewhere else to stay. I refused. Ndikati hapana kwandinoenda. Pano pamba pangu ndo kwandakaroorwa, ndinoendepi? Zvinoitawo here vedare kuti ini nevana vangu tibviswe pamba apa. Iwo Tete ngavaendeka kwavakaroorwa nemurume wavo. Nyaya yakanetsa, tikagariswa pasi. Tete vakasuggesta kuti tigare tese, but patinogara apa ite and marooms anopindirana. Vana vangu vari kushandisa the other 2 rooms and the 4th is the kitchen. Ndakatoramba izvozvo ndikati hazviite because murume wavo ane behavior isingaite, especially pane vana. Anoti kuputa, kumwa doro nekutaura zvinyadzi neshamwari dzake. Ko kana zvisiri kuita, marriage ngaimbomirwa, Tete wodzoka pamba vega kwete kuuya nemurume pamba pababa naamai. Yo? Ndinganzi ndiri kutadza here vedare kuda kuramba ndichigara pamba apa. Please help. Okay, so thank you so much, Saki Gracie. It's one thing to have a hot topic about akadzingwa, and it's another thing trying to say angavaramba ne murume wavo vadzoke vega. It's not your call, really. But quite a hot topic it is. I'm getting responses already. So balance me here. Mudzimai akafirwa ari kugara pamba pa family house. Yes. Tete vangu akamboroorwa vari kwavari. Yes. Zvivaomera wants to come back to the 4-roomed co-house. Yes. Of which co-house dzimba idzi dzinopindirana. Yes. Saka Tete vakamboti bvai vazogarwa dare zvikanzi Tete ngavachiuya nemurume wavo ipapo. Vogara vese. But she's saying hazvikwanisike because of the behavior yemurume wavo. Yes. And if she should come back, then she should come back solo. Yes, without the husband. Family home is for everyone. But this someone is says. Opinion. Yeah, the lady who wrote to us. Yeah, Yemurume. I was. Honestly, that's out of the question. That is. But let's talk about it though. Someone says family home is for everyone. Meaning Tete nemurume wavo vanokwanisa kuuyawo here. Uyu mudzimai akashayikirwa nemurume wogarawo nevana. Imba yacho hanzi marooms acho anopindirana, vanogara sei? We need to know. 0772162651. Yeah. Ari kutadza mukadzi uyu. Tete ndivo muridzi wemba actually. Saka kutogara pamba ipapo, it's just a privilege. Asi kana akaramba achivanetsa, ndiye achatodzingwa pamba ipapa. Someone says, Sakile, quickly, what's your response to this one? I think everyone is a beneficiary to this house. And muroora patori pamba because akatobvawo kumba kwavo, and now where she's calling home is this house, you understand? And Teteo pamba pevabereki pavo. Nevana vazukuru pamba pana sekuru pamba pana. Someone says muroora hana right pamba Tete can actually take her to court and yeah. Hello, you're live on Star FM. Hello. Hello, Maswera. Eskera bo kawina. And the muroora tomborikana ni right
kuita chose yekutaura zvaari kutaura because it doesn't make sense kuti anoti ada kuti tete vauye vega ko iye nhai handisingazoswera but mashura anonymous mashura uri kutaura okay ndo ungatodzikama pamba pevanhu kana vakadzoka kana kereke yavo isiri kuita iwo ndosine pamba pevanhu iwo ndochibva ndoisikuitira iwewe oendepi nevana zvino otochitotsvaga basa iye ndiwo chitotsvaga basa naye nekuti kundiye asiri kuitirwa nekarekta yemurume uyo akadzoka auye mwana pamba pavo iye ndiye mutorwa. Okay, all right. Yeah. Thank you so much. Yeah, a lot of people saying that actually, Saki. Yes. Messages on our WhatsApp, Anzi. Anzi tete ngavaende kwa vakarorwa imba ndiye vazukuru. But someone actually also says legally tete ndiwo surviving person and a right to inherit the house. Murume wake akafa asati inherited this property. Saka she should relax hake. Coming through from Senior Bachita. And another one from 661 says, hi 3 to 6, kwedu zvakaitika between me and muroora. Makoti usakanganwe kuti tete mwana weipapo. Iwe wakagarira vana. Itai plan muite kuti marooms asapindirani. Mumwe aite yaanoita. Ndo zvatakaita kwedu. Yeah, you know, like maybe open a door, like the other wall or something. Just put a curtain on one of the rooms. A cat? No, listen, that's not feasible. Curtain, wangwari kunerimwe. Honestly, especially patauro behavior yemurume watete. It's crazy. Hello, you're live on Star FM. Hi, 3 to 6 Express. How are you? Good, thank you. What's your contribution, ma'am? Okay, so I'm thinking, I don't have a breakdown for law, but I'm just thinking, this husband, the late husband for the muroora, was also a beneficiary to this house, as well as Tete. So now that the husband is gone, the kids, the muroora, they are also beneficiaries to this house. So let's not say Tete and Omuriz. Vana vemurume vatori vomurizi. And as long as they are minors, and as long as they are minors, their mother will stand in on behalf of them. Oh, nice. So they say that claim to this house, but I think they just have to do this diplomatically. All right, right, in 4 rooms, 2 rooms each, then 12 varisa panopindana pache papo. Vovhura panovhurika. Yes, vovhura panovhurika vovhara panda kuvhara. Because vese vane right. Muroora on behalf of vana, vatete surviving child yevabereki, but vese vane right to this house. Ndavangowirirana vodivide. And muroora haana right yekutaura zvaari kutaura izvo. Zvekurambanisa. Exactly, rambanai murume nyandai. Already it shows kuti muroora haana hunhu. Ndambotanga agadzirisa hunhu. Onokumbira regero vatete, I'm sorry for what I said. Ngatigadzirisane vogara zvakanaka. Kwete kuti mamukwasha kuti akunza anosvika mbanje anodai imi mutora mbuya. Who does that? Yeah, it's crazy like that. Thank you so much for your contribution, girl. Thanks. Yeah, so it's yeah. I think we need experts to let us know legal ground how far. Yeah, because everyone is opinionated. Anzi, best solution as I see it, ngava say my tenants, then they share the rentals. It could be a solution, Saki. Yes, it could work. Anzi, to be fair, muroora uyu feels entitled because I sense that as well. Akachengeta mama. So in her head, she says, "Where was Tete?" She brought in that aspect. Yes. Mama vashaikirwa ndizvo vachirwara. Kuti mama vachirwara vakachengeta mama. Also she feels entitled. Yes. Yeah, it's crazy like that. Maswera say Star FM. A bad connection. 0772162651 munokwanisa kutifonera futi pa 0714414413 for our hotsoto on a Monday. So letting the pack and sounding good all the time. Your hotsoto in session. Muroora akasiwa pamba murume wake ashaika, and then tete varudodzo kupamba pevabereki pavari kugara. Muroora ari kutaiwa zviiteka behavior yemurume wenyu aite kana muda todzoka pamba dzokai muri mega. And then a lot of people saying, no, the husband died before his mom, so that means muroora nevana vasisina chavo. It's solely Tete's house. Ask vanoziva mutemo chavo. So if you are experts at this, please call us and let us know. Hello, you're live on Star FM. Hello. Star FM, hello. Hello. Hello, Maswera say. Yeah, it's a bad connection.
0772162651 messages on our WhatsApp saki. Yes, hanzi pachivanhu muroora ndiye amai vemhuri. Vatori correct muurongwa hwavo. Mukwasha haangagare kumba kwana tezvara. Mwana wemuroora mukomana atori tezvara paari. Sanga zvoitwa sei tete havana pekugara. Yes. You get tete havana pekugara. Voita sei. Okay. Say hanzi muroora sem. Star FM, hello. Hello. Hi, please reduce the volume of your radio. Could it say nasty feedback? Hello, you're live on Star FM. Hello. Hi, Maswera. Maswera. Tasquera, please reduce the volume of your radios. No kangansa masai. Phone yenyu inokata nguva isati yakwana. Hello, you're live on Star FM. Star FM, how are you? Good, thank you. What's your contribution, sir? Okay, what I'm saying is, murume watete zvaitio semunhu wechirume. Tete kumira kunochengetwa kwatezvara. Why would he wait kuti kwatezvara kupiwe iye unochengetwa nemukadzi wake kwatezvara? Azviite nai. Gave men enough kutsvagira iye nemukadzi wake nemhuri yake kunogara vosera neimba. But tete vanga vari vega. Yeah. Tete vanga vari vega zvinonzwika. Vane murume ngave responsible nefamily yake. Kunogara kwatezvara. Thank you. Thank you. But asiri atinyorera and asi responsible and aroda tonogara kwatezvara. Then what to do? Maswera say for Star FM. Mushe maswera se. Tasquera. Adaswera mushe. Na mukutaura ika. Muroora atori right yekutaura kuti atete amfanire kudzoka pamabhozi tete avakarorwa ukakosa kumusha kwawanoita sei. Okay. Musha kwemurume. Saka voita sei tete vari kutodzoka nemurume wavo pamba. Tete kuti vadzoke nemurume wavo pamba hazviite. Wezi vanenge vakutokanganisawo muroora kugara pamba pemurume wake. Okay. Wezi tete avakarorwa vanofanira kunge vachigarawo kumba kwemurume wavo. All right. Thank you so much. Someone says, as a legal practitioner, I can say that legally, Tete has more rights than muroora. Tete, being the biological child, has I think that's a as first conflict right between tradition and, the legal matters of the nation. But someone says, muroora se munhu ane vana, that's why azove emotional. Asi maonero angu muroora ndipo paakarorwa, ndipo pamba pake nevazukuru, pamba pasekuru vavo. Vatete pamba pavo kwete pewananu. Pamba pavo kwete pewananu. Okay. Saka ngavachengeteke. Okay. Oh, okay. Hello, you're live on Star FM. Hi, Donna. Hi, Saki. Hi, Maswera. Okay, kutira zvangu topic ndikuona kunge vanhu vari kungotaura ndingati common sense but havasi kutaura zvineti law pakati panonzi estate yemba iyi muroora nevana vake havana pavanopinda because amai vakashaya ndo vakazoshaya after murume wake washaya right saka kana pakuitwa estate panolistwa vana vemufi of which muroora haana panopinda. So kana ndiri ni muroora should rather talk kuna tete a bit polite, yes, kugarisana mune zvakanaka rather than kuda kuva emotional nekufunga kuti inini murume wangu angari mwana angari boy child saka ane right to inheritance. If people listen to even legal matters, advocating that, yes, this is where she says the girl child anogara achinzi haainherite why, but ane right as a girl child. Yeah. So the moment this thing goes kuna matter of high court, so it's about to estate. Muroora ndo paanoona the surprise of her life. Hey. Okay. Ozoona kuti kushamisira kwaata nema emotions akubatire rather than kuinjindana na tete zvakanaka. Osaka tete ndo behavior iyi let's say muroora angari mwana mukomana akuya nemukadzi wake ane behavior iyi. Mwana mukomana anga asingadzoke pambabera. Aidzoka sina. Kuti vanga vari mukomana munyinina, mukomana anga achigara pamba mwana then munyinina anga achigara kwake. Kwaanga achigara kwawo manditika. Akudzoka nemukadzi wake, mukadzi wake ane behavior isingaiti. Vanhu vanga vachazotaura here kuti mwana mukomana anga asadzoke pamba. I doubt that very much. You see? Yeah. Let's remove this girl child and boy child. Iri kutaura nevanhu sere yekuti muroora ndiye ane right because angakarorwa nemwana mukomana. Vana ava vese vane right. Oh, and then the line dropped. Sure, that's a bombshell though. Yes. Anzi kana utori mumwe dai watonyatsotaura nana tete easy.
Listen, your contributions, we love your contributions. 0772162651. Thank you so much for choosing Star FM, sounding good all the time. Let's hear what you have to say on our thoughts on a Monday. Maswera say pa Star FM. Hello, Maswera. Taswera. All right. View yangu ndiyo kudai so muroora ngadzikame zvake. Bapasi pamba pemurume wake. Pamba apa ndepe vabereki vemurume. Iye nemurume wake havana kuvaka imba. Ngasiye mwanasikana avo tete avo vagare pabepa nemurume wavo ndo vari entitled. Okay. All right. Hello, you're live on Star FM. A bad connection. Messages Saki on our WhatsApp. Anzi hai 326 Express. This lady akanganisa hake pakuti Tete ngavarambane nemurume because she has no right, and it's also true kuti Tete has more right to the house. However, it does not give her husband the comfort yekuratidza kusakwana pamberi pa ambuya because this muroora is still ambuya kwaari. So ngavawirirane na Tete vogara zvakanaka asi mukwasha odzika mawo pamba pana ambuya. Let's I love the contribution, but we can't. The Mkwasha is right, yes, and if he wants, he'll still do what he does best. Yeah, exactly. I'm getting a message here. It says even at low muroora nekodzero wo yekudhakwa pambaba nekuti pane vana vemurume vane surname imwe chete nevaridzi vemba. So Tete ngavauye vega kwete nemkwasha hadye kanaka yatezvara. Yeah. Contributions on our WhatsApp. Hello, you're live on Star FM. Hello. Hi, Maswera. A bad connection. Make sure you reduce the volume of your radio. Kutitisa ite nasty feedback. Anzi vana ndo vanofanira kugara. Komuroora anozo anzi ko vana ndo vanofanira kugara ka. Komuroora anozo azonyanyawo kushora. Okay, white collar in Dawandale. Messages on our WhatsApp. Hello, you're live on Star FM. Star FM, Maswera say. Taswera. The view yangu ndotaura. Vanofana kugara kwavari muroora auye pamba because vabereki pavanofa unoona kuti matexi dzemba yakanyorwa zita ravo. Mainly anenge ari muzita remukomana, so you think so? Kugara vadzina nhaka yababa vavo. Osaka votarise kuti matitle deeds akanyorwa onzi chinyi. Ende futi nhaka iyi ndeyasekuru. At the same time ndeyekuti muroora ane right yekugara pamba apa because amwene vasati vafa Tete vanga vakanyarara all along, so Tete doesn't have a right yekuuya kuzopiringisha muroora nokuti amai vake vapo. Dai nyaya yaida kugara ipapo akauya kuzogara ipapo already mai vake vachiri vapedza. Hakusi kuti zvinhu zvanga zvichiri kuvafambira here. Zvinhu pazvaifamba ene murume watete anofanira kuva more responsible kuti asauye kumba kwana. And then the line drops there. I'm getting a message here. Saki says muroora has a gross sense of entitlement, especially according to the law. Yes. Last message and in our they WhatsApp. must put extra doors, panoda covering, and stay together. Muroora akutaurisa. If Tete takes it to court, anozviruza. Yeah, I think I'll take one more call. Hello, you're live on Star FM. Hi, Donna. Hi, Saki. Hello. Please, your contribution quickly. Okay, yeah, I just wanted to say, I think in my yevabereki vemurume, so I don't have much knowledge of law, but I believe it's done in right. And then we drop the line there. The surviving child is the sole beneficiary of the house. There is according to succession law, and it's clear that unless muroora proceeds in terms of section 56 of the Constitution. Well, listen, we have our social media platforms for you to go and explore. If you didn't get your contribution read on air, you can go onto our Facebook page and go and give us your contribution. Thank you so much for writing to us. Thank you so much for choosing Star FM, sounding good all the time.